Ndatenda ndatenda. Musoro wenhau ndiJohani. Asi vanhu ngavasazoramba Jakopo nekuti dare rinodzika riri Abhurahama, Isaka naJakopo. Asi kuti isu tiende kudenga, tinoenda kudenga tichiti Jakopo, Isaka, Abhurahama, Isaka. Zvichireva kuti isusu tinotanga naJakopo, topinda muna Isaka, tozopinda muna Abhurahama. Saka Jakopo kutaura anenge achitiudza kuti tinopinda sei kuna Abhurahama. Jakopo anotanga ataura. Jakopo akati zvitadzo zvinomwe hamunamate rushanga. Saka isu hatizotanga tanamata rushanga, asi tinotanga tatandara naJakopo achitiudza kuti ko zvitadzo zvinomwe izvi zviiko, achizvirapanura ari saJakopo, kuti patinozoenda kurushanga tinenge takazadzwa nezivo rezvatiri kuita. Saka isu hatizotanga naAbhurahama, hatizotanga nekuteura muteuro waAbhurahama, tinotanga kuna Jakopo. Jakopo anoti zvitadzo zvinomwe hamunamati rushanga. Saka munotanga mazviziva, munotanga madzidza kubva kuna Abhurahama, mopiwa tsananguro kubva kuna Isaka, mochizoenda pamuteuro waAbhurahama, mobarirwa Isaka. Saka vanhu ngavanzwisise kuti kuenda kudenga tinoenda tichiti Jakopo, Isaka, Abhurahama, Isaka. Kana dare richidzika pano panyika rinodzika riri Abhurahama, Isaka, Jakopo. Kuti muinzwisise nhau. Pakuvhura muteuro imimi munotanga muchiti Gabhureni, Jesu, Mwari. Asi Mwari achibva kudenga anoti muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Asi isusu mukunamata tinoti Mweya Mutsvene, Mwanakomana, Mwari Baba. Rega nditsanangure zvishoma kuti zvipinde. Pamunovhura muteuro, munoti Gabhureni tambira muteuro. Saka Gabhureni ndiye anotanga kukutambirai. Kana Gabhureni achinge atambira muteuro, achauisa pana Yesu. Kana Yesu atambira muteuro, achaisa kuna Baba. Saka tinotanga nekuzasi tichikwidza kumusoro. Tinotanga tichiti Gabhureni, Jesu, Mwari. Hatizotanga tapa Mwari muteuro, Mwari ozopa Jesu, Mwari ozopa Gabhureni. Aiwa, tinotanga nekuzasi tichikwidza. Saka nhau yekunamata rushanga, hatitange nekunamata rushanga rwacho. Tinotanga nekuzasi kuna Jakopo. Jakopo ndiye achataura kuti zvitadzo zvinomwe hamunamate rushanga nekuti makamhanyira kunamata Jakopo asati ataura muchaendapo muine zvitadzo zvinomwe mogonamata rushanga munenge matadzira muteuro potirivha munamato wandakanamata kana mautadzira munenge madya chipo chinoera Saka inzwisiso inoiswa musangano kuti hongu musoro wenhau ndiJohani, hongu musoro wenhau ndiJohani, hongu musoro wenhau ndiJohani, asi hamungazoenda kudenga musina kutaura Jakopo, hamungazomboenda kudenga musina kutaura Isaka, Hamuzomboenda kudenga musina kuteura muteuro waAbhurahama. Saka chinzwisisai chete, inzwisiso idzidziso chete kuti pakunamata imimi munoti Gabriel svitsa muteuro pana Jesu, Jesu svitsa muteuro pana Mwari Baba agere pachigaro chitsvene chinoera. Saka hamutange imimi maisa muteuro kuna Mwari direct. Munototanga makumbira ana Peter vazarure musuwo. Saka tinotangira kuzasi kwenyaya. Ndosaka ndati kuti tinamate muteuro werushanga. Tinonamata rushanga tichiti Jakopo, Isaka, Abrahama. Abrahama ndo muteuro wacho, ndokwokupedzisira uku kumusoro uko. Saka izvezvi tichiri pasi, tichiri muna Jakopo. Jakopo achiri kutiudza, achiri kutaura Jakopo. Kana achinge ataura, takamirira muteuro werushanga kuti uibve, tinoendapo tichiziva zvatinenge tichiita. Hatizoenda pamusoro pegomo, tasvika pamusoro pegomo totanga kuti horait, chitanga kutidzidzisa kuti toita sei taapano. Saka patinozosvika kumuteuro waAbhurahama, tinotosvika tichitoziva zvekuita nezvekusaita. Vanokwira parushanga nevasingakwire kuti uchanamatwa nani. Zvese hazvisati zvataurwa kuti uchanamatwa nani. Hamutoziva munhu wacho achakwira ipapo achiunamata. Saka munotanga mazviudzwa nani? NaJakopo. Mozviudzwa naIsaka. Abrahama ndiwe kupedzisira. Saka ndo nhau yedu yekunamata. Ngatizivei kuti tinoenda kurushanga tichiti Jakopo, Isaka, Abrahama, Isaka. Saka patinenge tichiti Jakopo, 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 tinenge tisingamurambe Johani, asi tiri kutaura kuti dare raAbhurahama, Isaka, Jakopo. Isusu tinotangira muna Jakopo. Jakopo obva atiisa mutsananguro dzaIsaka. Isaka ozotiudza tsananguro dzaAbhurahama dzerushanga kuti unonamatwa sei nani rini. Kana zvaitika izvozvo, tobarirwa chipo chehondo hwehwai. Tsinga yemudzimu nemashavi yodamburwa, vanhu vatema vokomborerwa, denga revatema rozarurwa. Saka inzwisiso chete. Ndatenda hangu, handina bishi musangano. Areruya.